nokuti munhu paanotaura zvokuti ari kuda munhu hapana paangazotaura kuti asi ini handishande pabonde. Musi wokutanga chaiko tapinda mubedroom ndakaona kuti nhengo yake yanga isingashandi. Chanetsa ndatopinda mugero kuti nanjani. Imhosva kugara nemukadzi asingasangane nemurume kusvika musi waanofa mukadzi iyeye kuchivanhu anomuka unonzi mumvuri. Chaita kuti ndiuye kuno inini murume handitadi, saka ndakanomupa gukuro vakariramba. Makanomupa gukuro akariramba? Ndiani airamba kurambwa here murume? Zvakaratidza kuti ari kuramba. Saka ima kumurambirei? Pandakaenda kuno anogara kuUK, saka anorarama neurema, haana kuzvarwa navo. But ndaizviziva, akanditsanangurira kuti ari muwheelchair, zvinhu zviri muprogress kuti azokwanisa kuzofambawo sezvaimboita kudhara. Saka ndichisvika kuUK anonzi John Craig Simba Rashe Gwashavana. Saka ndichisvika kuUK zvakandiudza ndakazviona zvanga zviripo. Pane zvaakazenge asina kundiudza. Musi wokutanga chaiko tapinda mubedroom ndakaona kuti nhengo yake yanga isingashandi. Tisati tasvika ipapo, murume uyu makadanana naye kupi? Nokuti zvekuUK munhu akazotobva muno akuenda kuUK, makanga matoroorana here? Aiwa, tanga tisati takazivana pasocial media. Ndine mashamwari anoziva vakatiintroduce ndokuzozivana kwatakaita. Fine. Okay. Ndobva mazosvika kuona kuti aiwa hama yangu iyi ndo zvairi. Ndobva maita sei? Ndaona kudaro ndikati semunhu auya kumurume handingangosviki nekufuratira. Regai ndimboona kuti zvinosvika papi, ndikabatsirana kusvika papi. Handina wandakaudza kumba. Ndakangoti zvinhu zvandingambokwanisa kumbovanziridzira ndigadzirise nemurume wangu. Saka mukugadzirisana taitadza kumvanana. Pamusoro kana kuti ndakamuwana musocial media tinosine uchembera kudzidza kwazvo. Pane shamwari dzakati introduce. Inzira yavakawanana nayo. Pandandazobvunzawo inini ndepekuti munhu paakaenda kuAmerica kana akaenda kuBritain kana akaendepi, makanga madananirana kupi? Ndopavakati iwo no, ndakamuwana pasocial media, kana even paradios zviriko zvekuti ini ndinonzi George Murungweni. I am 54 years now. Ndiri kutsvagawo mai vane vana vavo vaviri kana vatatu vane makore 40 kusvika pa44. Ndiye munhu wandiri kuda. Iyeye munhu iyeye kana aripo ndiye uchiti George Murungweni uya, ininiwo ndinonzi Matsa chekuti ndiri kutodawo munhu akaitawo semi, vanhu vodanana. Handiti tototanga kufambidzana. Patinotanga kunofambidzana pacho ipapo ndo patinosvika umwe achinosangana nemaproblems ane munhu. Nokuti munhu paanotaura zvokuti ari kuda munhu hapana paangazotaura kuti asi ini handishande pabonde.
mungazvitaure munhu wacho nokudira ichi handiti mapona saka ndo nyaya yakavepo kutaura namai ava museyamwa saka pfurirai mberi amai dambudziko iro manosangana naro makagara kwenguva yakareba zvakadii ikoko muinayo ndakagara 6 months 6 months ndanga ndine visitors visa re6 months saka urongwa hwanga huri hwokuti ndinozodzoka ozondiaplayira rimwe visa rokuti ndichidzokera zviri permanent saka mukugara 6 months imomo musi wokutanga wacho ndakamufunga kuti zvakamboitika here ndindangoziva kuti dambudziko rauya sei akati hazvisati zvamboitika ndikati saka uri kureva kuti zvatanga nhasi akati zvatotanga nhasi handina kuda kuzoramba ndichiita mamwe mashoko kuti tichinjane ndikangoti zvakanaka here regai tione regai tione saka takaenda kumadoctors kuhospital ndobva vati akabatwa diabetes yekuti pakati inokonzeresa futi izvozvo saka asi akaita zvinhu zvake zvakanaka kudya zvakanaka achitevedzera mishonga yaanopuwa zvinoita zvakanaka saka kuchipatara pakune hopu imwe yataipuwa then kumbo tichipananawo chihopu saka ndichiri ndine exercise ndinofanira kuita since munhu anga ari muwheelchair akati pane exercise ndinofanira kuita asi mawanoda tichibatsirwa nemunhu ndikati aiwa zvina kutombonyika pandinouyaiko kuti mubatsirana kuti udzokere futi kufamba saka ndasvika ikoko pakuzonobatsirana pakuti ndichimupa rubatsiro rwangu anenge aiona kunge handichamuremekedzi semurume ndikazama kumuonesa kuti umwe wangu wadiwa dai onditi nandirudzirwa saka indaizoti saka inini ndikauya ndikasakupa rubatsiro rwangu kutambira zvozodii ine chandavika pano chii kuti zvinotenda kuti semukadzi wako ndinofanira kunge ndiri mubatsiri akakukwanira saka ndikauya nerubatsiro ndikakubatsira iwo wakundishauja kuti kuri kuda rudo waneta nekuti ndichirema handichazvikutirodi ndatopera simba saka zvozvo ndaizama tichikuonesana kusvika pakuzodzoka kwangu ndichitodzoka ndakamuudza kuti zvandava kuita sara uchiexercise usagara nokuti nandi because ndichidzoka ndanga ndisati nedecision yekuti ndosiya here munhu ndikazimusiya handina kukurumidzisa here kana ndimbomupa imwe nguva kuti aite zvakanaka saka ndakatomuudza because nekuda kweurema hwake aita akagara oisa mubhaketi indozotora chinorasa saka ndakatombomuti chizviromura kuita wetu wakagara kuti sungochiita kuti zvinobatsira kuti makumbo aite sei asimbe nokuti nyaya dzedu idzi tiri churwa ndatisingadi kudziisa kunyaya rero kuti tigadzese tiri churwa zvinhu zvingoita zvakanaka because ukaudza vamwe nyaya dzakaita dzinongorema kutambira kuti mwana wedu unogara pakadai but inini ndandiri willing kuti tinoshanda nomumwe wangu zvinhu zvedu zviite zvakanaka saka ndadzoka kuno pakufonera napo ndaitoona kuti mumwe wangu zvatakataurana zviya hasi kutomboita unonzwa voisi rakatodhakwa ndaimuudza kuti unoona doro ravo kumwa mumwe wangu harina zvatiri kutibatsira mashoko andaigara ndichimuudza ndekuti iwomborisiya tambokonzekeka dambudziko redu riri mubhedroom handisi kuti ndakamataura kangai mashoko iwawo asi ainditi wakandiona ndimadoro saka chachinja chii ende doro iroro handizoriregedzi wakunditonga wakundiudzira zvokuita saka inini handiudzirwi zvokuita handitongwi nemukadzi ndikadiwaiziva kuti ini tiri pano kukubatsira mangosingarwisani nemi taibatsirana zvinhu zvedu zvoita zvakanaka saka ndava kuno ndairamba ndichida kuzama kumuonesa but taingopesana ipapo taingodzokera pakunzi ina handikudzirwa kusvikira iye azonditumira meseji yekuti hachadi mukadzi iye akanditumira meseji yekuti hachadi
bali mukubvisana kwedu kudanda kuzviudza kuti ini ndiri kushingirira kudai saka chandiri kushingirira chacho chii ndiri kuzama kuda kubatsira mwangu kuti zviitire zvakanaka mumuwanano yedu bati hasi kutambira kubatsira saka ndiri kurwa hondo yandakatoudza kudaro saka iye paakandiudza kuti hachani akanditumira meseji handina kupokana nazo because ini zvaindiremera kuti ndomusiya here handina kumuitira utsinyere vanhu vanozokuva ndamusiyira kuti chirema aiwa handizvo but ndamusiyira nenyaya dzekuti hatisi kunzwanana pakubatsirana saka paakanditumira meseji iyoyo akazondiitira kuti zvitondiitira nyore changamira ndikati sinzi ati hachadi zvimerejira ini noona ndichiri pakufunga kuti ndosiya here ndogara here ini ndikashingira ndichashingira kusvika rini ndozvikwanisa here paakati hachadi handina kuita nharo naye ndakangomutedzoki akati nditumire kunofanirwa kuuya wanyanya ndikamupa nhamba dzekunouya wanyanya akanditumira adhiresi yako ndikutumira hembe dzako ndikamutumira adhiresi yangu saka akaona zvichiita mutserendera handina kupikisa ndobva azochinja nyaya akati aiwa inini mukadzi wangu ndokuda ngatidzokerana sori ndakakanganisa but ndakamuudza kuti ini handichakwanisi kuenderana mashoko akatumira pameseji yako yekutanga ndiwo akatozondicheka kwokupedzisira ndangozama kushingirira saka kuti ndichidzokera newe handisi kuziva kuti ndinoendepi newe saka yakazochinja yakwandiri manje kuti ini ndindatizoramba kuya ini ndakakumudzora inachani muchizadzisa pamashoko ake yakakudzoka imuchitano kwese ikoko tingashupike napo upenyu hwemunhukadzi nemunhurume kuchivanhu kusabereka vana inhau yaMwari. Mwari achisika munhukadzi nemunhurume, nyaya yedu pakupedzesera ndeyekubara vana. Muroora akatorwa mumusha, mukaona mamai nemadzitete anenge ari mumisha, mamwe anenge akavarwa aya, basa ravo nderekumaka roster rekuti ane mazuva mangani, hapasi patopera 3 months iripo here ipapo. Zvatiri kutaurirana mumba neni murume wako havanei nazvo, havasi kutoziva kuti hatisi kutotanga nemwana, tinotanga tatovaka chikoro tatopedza. Asi nyaya hombe inozomutsa mutauro kana kuti muromo, kuti muroora asawane mukana wokugara pamba, inhau yekunzi akauya kuzodya sadza pano. Handiti mapawa moshamisika kuti munhu angafambire kubva kumba kwako shuwa kuuya mumusha menyu kuzodya sadza. Hazvisiri izvozvo. Chavanenge vachitaura inhau yekuti havasi kuona pundutso iripo pakuti muroora akauya mumusha. Kungonzi muroora ane mimba mumusha, mazvona handiti zvadai, ushamwari neukama hunovakika. So nyaya yedu yatinotaura pano iyi haina kumira zvakanaka, ndochekutanga. Paya inondidya mwoyo ndepekuti dai rudo urwu rwakanga rwatangira muno, ndingadai ndichikupai mhosva kuti aiwaka munhu paakazosumuka oinda kuBritain kana kuku, imi maitozviziva kuti ndo zvaari. Saka nhasi haisiro nyaya mungamurambire pano, handiti. Iye zvino takatarisa vanhu varipo veukama hwake vangadai vauya kudaro, rino raizovapa mukana wekuti vawanewo zvavanotaura munyaya dzano. Nhasi uno murume ndewenyu, hamusati marambana sekufunga kwake, asi ariye akatanga kukurambana. Ari kuitei chamuri kuti imimi zveshuwa ndakamuramba murume uyu, asi ari kudai. Imimi kubva pamabva ikoko kusvika nhasi ane rubatsiro rwupi rwaari kukupai semunhu ari kuda mukadzi wake iye?
kubva pandakabva kuchimwe chaita kuti tinetsane yaitwa nhau yedu amero kana mandinzwisisa ari kuita haibva pamabva kuzvisu vakudetserai pamagariro enyu semuminga hapana chari kuditia ndozvinoratidza kuti hapana impaka iripo. Upenyu muridzi wawo ambuya handiti mapato. Isusu basa redu nderekuvakiridza dzimba dzakakufa handiti but isipo haipo handiti mapato. Kana munhu maenda kuBritain ndiye akakuedzaiko mukanoonana naye ndokwamakanoona maresults ekuti sei achigara yega munhu handiti mapato. Ndiye unotanga kuipisa mumukanwa iwe ndiwe munhu usingagoni kuzvibatsira handiti uri kubatsa dai kuri kuno kunyika dzedu dzakaita sedzinedzi angadai asina kutokubata saizvo. Saka ukanotori nemunhu anokuchengeta hurumende yeko inotochengeta vanhu vakadii vakadaro handiti. Saka manyemosa achiuya dai kuri kuno muri imi mutomutengera hembe kumushatira mutumupa mari yekudya zvese ndimi ungada mutimuchengeta handiti. Vakanzi uyai kwamunochengetwa havabvume kuenda handiti mapaona. But ikoko vanenge vachichengetwa vaine upenyu hwakadii hwakanaka. Panopa kuti tizoziva kuti hapana imba iripo ndingagara sei ndichiziva kuti mukadzi wangu ari kuZimbabwe wandisingatumire mari yekuti ararame. Pamakadanana musati maenda ikoko aikutumirai mari handiti. Musati maburitsirana mashoko aya ekuti handisi kuda handisi kudini akadini aikupai mari yekukuchengeta semukadzi wake. Paaizonotaura manje mameseji ekuti handichada ndiye akatanga handiti imi ndobva mazochipindura muchizadzisa ndoda kutumira hembe dzako ndoda kuzodini imi muchidayira kuti tumira hembe dzangu chese changu tumira handiti. Haana kuzoita izvozvo aona kuti hapana pamuri kumunyenga hapana pamuri kunyengerera akaona kuti ndatosara handiti. Hapana nguva yamakazowana yekuti pagadziriswe pamunoti takazenge tadzokerana handiti. Pakangosarira nyaya yekuti handichada. Mameseji achona aripo fine. Pakuda muono wemunhu anoziva kuti upenyu hwangu ndinofanira kurarama sei handiti makatona retriever kunini saka zvakanaka izvozvo umbowo hwakanaka. Saka takuda manje kuti tese tione nokuti kana nyaya dziine vanhu vanyarikani mukati hatitange kuda kunoishanda nyaya iyoyo tisina kuinzwa kubva kuvaridzi vayo kuti ine chimiro chipi kuti isazonyadzisa tese. Tinofanira kubata nyaya tichidziziva kuti shuwa nechimiro chairi ndo mabatirwo ainofanira kuti inge ichiita. Imhosva kugara nemukadzi asingasangane nemurume kusvika musi waanofa mukadzi iyeye kuchivanhu anomuka unonzi mumvuri. Vanhu voshamisika kuti chii chaakuitika mukadzi uyo amuka mumvuri sei. Konobuda nyaya dzakafanana naidzodzo kuti mukadzi uyu kugara kwaakaita mumusha kushaya mwana kwaakaita hakusi kuda kwake. Murume uyu aingogara naye sehanzvadzi yake handiti mapoa. Ngozi yamakunopara apa inonomutswa inonomuka. Imi makaita vana venyu here vamakabobereka handiti mapoa. Ngozi yemunhu akadaro kana yasumuka kuti yamuka vanhu vanopera mumusha kuti handiti mapoa. Hapana paanodzora mwoyo wake kungopedza vanhu mumusha makaparwa mhosva iyoyo nekuda kwokuti hakuna chinomudzora mwoyo wake. Hapana mwana waanoti kana akarara paakarara anocheuka kuti ndakasiya vana vangu handiti. Saka kana akumuka anomuka nemwoyo mukukutu chaiwo unozoita kuti mhuri dzidii dziparare. Saka zvinhu zvakadaro
zvinoda kudii kugadziriswa. Vabereki vakanga vapuwa pfuma yakamira sei? Banduka kunoenda apo nepapo mamwakuitwa kunge maagreements aripo sekuti mombe yaidzi 300 ukazoiendesa iti 280 handindizvo ndizvo zviri kutaura right yanzi 280 pane mbiri dzakabviswa right toda kuenda panhau yerutsambo apa kanzi ndikuona pakazoenda pasi kunonzi 1900 haina kubviswa kai pakanga pachadzwa mari yaita 4000 iyo inoratidza kuti yakarambwa ndobva yachekwa kudai handii zvairevei ndobva panoindiketa 200 apa ziti 200 2000 but mazero achona akashota imari iyi yakabviswa pakazonzi balance maybe is 2000 iye mari dzaakabvisa dzacho idzodzo dzese dzakamakwa apa dzakabviswa here? Dzakamakwa dzinenge dzakabviswa. Hakusviti kumakwa kwakaitwa zvinhu zvinotoshamisa, pana chakaitwa asi kuti munhu akakomplaya nezvaakanga achitadzwa nemadzitezvaro handiti vacho vakanga vakamirira nyaya iyi varipi ndo vari kudedzwa kudare voramba ka right. Pane pamakasvikira dare panokonanwa vanhu mataura kuti hatichada imimi. Pane pavakataura here kuti tinoda marifunds emari, tinoda chichine. Kuramba kwavakazoita tataurirana mudare ratakaita izvozvo. Akatofonerwa ku-UK akati ndinogamuchira. Ndobva pazoita saka takatobhuirana kuti totosaina pasi mawitness. Pamunhu ewe ari 2 minutes yago ndinongofura musa maradi wari mosei mambo mosei iri pamberi penapa kuya handiti pakanaka iyi nyaya iyi itsanangure muchikurumidza kuti mambo vaibata mukadzi akaroorwa pamhepo pamombe vakadanana pamhepo ndobva mukadzi azoenda kutevera kuuk ndobva anosvika akaona kuti baba vaya vafambira kuya chirema asi mukutaurirana vaitaurirana vai vari kuno vari kuuk iko handiri papaona saka kune vamiriri vane vamiriri ngavachiitara Padakazoenda ikoko zvokuti ari muite zvakandoiita makeosi ndozvoona asi pandakazosvika ikoko ndakabva ndazoona kuti mubhedroom hakana changa chiri izvozvo zvanga ndasina kuzvoona. Saka wakagara 6 months hazvishandi. Ndakatokubvunza kuti zvatanga nhasi here akati kuti zvinomboitika here akati hazvisati zvamboitika ndikati zvatanga nhasi here zvikati zvakutanga nhasi
6 months varigo. Saka ini vandakasvikawo semunhangaro ndikaendibonisa nemumwe wangu kuti zvinodii semunhu aimbofamba anogona kungora kuti zvinhu zvinoita zvakanaka. Saka mukuzama kuda kubatsirana imomo 6 months ndaingoti I think zvichaita but 6 months dzakapera hapana chakabuda. Chizama kubatsirana but kutanga kubatsirwa wangu nguva yezvenzei aiona kuenda kumutonga iye akaona sekuti kuendana kumutonga kukudzira zvokuita but inini kundi yangu ndaizama kumonisa kuti mumwe wangu ngatiite so kuti tigadzire dambudziko redu remurefu zvinhu zviite zvakanaka. Saka aibva andiudza kuti inandiudzira ndochimoti irondorora kuti mumwe wangu wadiwa korisiya tione dambudziko redu tingarigadzirisa sei. Handiudziri zvokuita lero handizomborisiyi wakunditonga kanzi waneta neni nokuti handifambi. Saka zvinhu zvakaramba zvichinetsa pakuzoita papangu ndakatomuudzawo kuti zvandada kudzokera kudai ndaipoti pamuchete nepangu kuti ndiripo kuti ndimusiye ndaipo kuti handina kukurumiridzisa here kuuranga maybe kuona mungofara chimwe chikuva ndanga ndiri 50-50 usingachazikuita sei. Pane mari yakambisa saka zvaramba izvo dambudziko ini ndobva iye akazosvika pakundiudza kuti haachadi nokunetsana kwada tichita ndakuro tisinganzwanani futi. Ini ndikamuti zvakanaka akati vanyaya ngavauye ndikuti kuti vanyaya vauye ndikati its okay ndipadresera kuti kuchirembedza kuti ndikati zvakanaka ini anga ari kundibatsira kuti decision yandainei kabudira teka. Saka pakazoona kuti ini ndikuenderana nazvo ndobva achinja akati ndiregerewo mumwe wangu handizi chacha kundipinda chii ada kuchenji ndinochinja chii chaunoda kuti ndiite ngatidzokererane iyi mukutaura kuti iye zvanga asingagoni inini kugara naye ndaimupa kuti maybe semunhu anogona kuti sunungurawo wega una kuti nguva yese iyi but haana chanetsa ndichokuti akaita kuti ndakabva ndakati aiwa ndatopinda mugero kuti nanjani ndokunomupa gukuru ndobva razonzi rine condition hatiri tambiri kana musina kuti ndidzosera pfuma iyi tikati alright tiri kuudza vana baba ini munouya motaurana nababa kuti muonesane kuti muri kudzoserana here asi ivo vakaramba kuuya kunana baba vakuti vana baba ngavauye kuno ini nepfuma yedu neguru kuno kwatakadova sevha vakapa exclusive kuti vanhu vakanetsa kutambira samunhu havana kutouya. Chiri kunetsa mukadzi achada izvizvi akandipa gwayende kuti mukoma wangu ndaariko shanda naye ikoko sekuramba kwaita kuuya takamuseva sana totaura naye mukoma wangu utaura kuti muya nani
Zvakaita mama ndakazopindira ndakutaura naye pafoni airamba airesista Samuel ndikati unabagire munhu akanyorwa zita pafoni panhinga paSamuel ndiani zvikanzi ndiye wandinaye ndikati musevhei Samuel ndobva vamusevha Samuel saka akazokumbira ine excuse yekuti ndandichikumbira kuti chi ndigouyawo kudari ndikati izvo zvazvakuipa tenda kutomupisa 28 then ava maida kuti vazouya takati aiwa vanhu kana mavagara kuuya kudari vanhu uya kudari uyai handimazvozvo atiite